Yes, can I was wrong? Iwe maigodi bhasikoro rangu rakabviswa nani muspeya mareveriro nebhara. Mambobvunza bamunini ndiwo irishandisa bhasikoro iroro. Ko bhara rakatorwa nababa Godi. Kuritora kuita sei? Achienda naro kupi? Mama zvenyuka panapa pasina kana chekubata saka baba Godi. Iwe maigodi iwe unondiziva kuti murume wako anotora bhara rangu achitengesa? Kushaya chekubata kuita sei? Makafa maoko here vanhu imi? Kuti mama iwe ka manje nhasi pana pasi kudyiwa rinopisa kana bhara iroro risina kuya pano. Zvinhu zvandinotenga nemari yangu inini ndozvamaakutora muchitengesa. Munopenga here vana imi? Makakwana? Sori yenyu mama. Handisi kuda sori pano nhasi. Urinzwa? Ndiri kuda bhara rangu pano. Warinzwa? Mukwane mani vana imimi. Sweetheart, urutsvage panapa. Sesepo. Kumba kupa mawana. Dai rumwe kana nhasi watombodhilea uri panapa. Muchembera yawe kumba ende ari kuvava. Hanzi bhasikoro nebhara makaisa kupi? Kuvodzwa nani kuti azvipo. Ko ndinopinda musiperi. Vazviona ega. Sawa wati chii manje? Handi uri kuzoti nini bhara rakatorwa naKennedy. Handisiri ndakatotora. Iwe my God vatogadzikwa vanga vatori mukoti izvo zvekutaura kunoko. Vakatori confessa kuti bhara rakatengeswa nababa Godi. Ko iwo wati chii? Ndino zvandamboudza ndatozvikira murumini. Iwe vaviri vangu vachitaka unotewapedzera nawo wega. Iwe shamwari muchembere ma1 inovava zvakaipa yo. But haisi pressure zvandichaita inini ndongonotora bhasikoro nemunhu wandakatengesera. Handiti roita kunge bhasikoro ranga riri muchiraundi then kana vakangana tozodzosera. Ko kungomupa mari yake ka ungotidzosera bhasikoro because iwe vanga kuti zvoda kuti tidzinga padheni. Apa nhasi yakachaja shamwari. Iwe aidzingise munhu padheni izvi. Izvo zvandakuita ndongoita idea bhasikoro yandinaye. Then kana tadaro tobva tazobaya padheni. Alright, iwoka chitenga muriwo kanhasi because nhasi takafutonyimwa sadza. Tokudza. Totenga take away. Usaita kunge mapoto acho tinawo. Tachita tinditeseka because ndikasvika padheni tega nhasi kaandoitwa patisha. Alright, bo haisi pressure. Mimi ngopedza zvandinoita 2 minutes then totabaya. Alright, sure. Aiwa pakuda unozozvinyanya shamwari. Iwe kuraradza kwacho izvo zvimusuna kwaiva nembonja apa. Maiguru vakashinga shemu. Kennedy is not even responsible. Akajaidzwa kanenyaya yekuti anogara pamba paanozoti apabhadharwe rent. Iwe unofunga kuti dai anga achizoti ana landlord achada mari end of the month. Aiswera achiraradza pari kuita zvozvo. I think ari kuti achikangana kuti apa pa21 apa panoti inini. But baby manje neusofters wakoka wona wakuto-overtakwa slowly but surely. Slow zvinhu zvitoitika. Kupi kwazvinoitika izvozvo? Ku-overtakwa naKennedy nini pamba pangu apa. Iye anotozviziva kuti imba ndiye mwana mukomana mudiki. Manje kana achizviziva sei vachiripo. Baby you need to take action. Vanhu vachatinetsa kubvisa pamba apa. Don't worry. Leave that to me. This is our house, love. Saka apakapa inda kutofunga kuti ndichingopinda ka kwakutongonanga unorara because hamuchepere nhasi ka aiwa hationani. Tese ka pane chekuitira pamba.
Matiko. Bapeni wako vauya handiti. Enda unovadaidza. Vauye kudaimoni. Toda kutaura navo. Alright. Baby, zvakuitira kitchen party. Hazvisi necessary zvema-kitchen party izvi. Iwe, support ka? Ngeusapoti kuita seivo vakakuitira chi. Handidai vakutengerawo anything dai tunganikana nemapoto muno. Ndondipedza appetite yangu manje. Kazoda kudyika machips aya. Ini ndingotsvagire kuti nditenge hembe kane gift yacho chete. Ndo mari yandingoda chete. Handifunga ndikazvikwanisa izvozvo. Handiwaya neissue yebhasikoro. Saka ndinoda kutanga ndakavha izvozvo zvidendo. Yay! Unorawo machips apa gogo kata kutsamwira. Saka ndo zvamwe uchidongora uri baba. Ayo nandatukangana. Gogo wauya hanzi weekend nda kuona. Ndiri kuuya. Tongo charwerwa rute kudaro. Chitora. Thanks. Baby ndoda hembe ni. Ndaona kupa mari yacho. Ndomira. Kachaka tambopedza dzebhasikoro idzi. Tanga tanopedza chipande chamunzu. Baby ka, ansuta majokes haasusekesa. Tanga ndambovhara munzu nyaya yebhasikoro then totenga machips. Tadze kuona kwandakachena uda kuti ndinzi mukadzi wako achenewo. Kune kuno wakadzi chete saka uda kuvharira vamwe wakadzi. Ko mama wenyu waendepi nhasi? Mama ubuda na Daddy Maxine suzoti. Mukitengesera igogo. Ayi kanake. Ndiyako. Ndiyangu. Unoida? Thank you so much. Kwene nini gogo mangandikira? Iwo ndakakudzota ndachandokuigira. Unoramba kutumwa iwo. Gogo, ndagadzira renyu musipo. Nai. Kunyepa. Kunyepa gogo mukunyeperwa. Goja unyari. Pana unyari unyepa. Akangodididza ka one chete gogo. Gogo zenyu. Ndinde kamtakura manyoka kubva kumaikevi nebharo. Alright. Ndine zvandakakuigira rekado. Vazukuru vangu. Yes. Wafaraka? Uvume kukumwa. Maita basa gogo. Katriska kanaka. Anditika? Muta basa go. Aizvo zvimwe zvichoenda kumusika izvo. Ine kasanda pedza kubudisa. Pamwe mandigira kazvino. Ko Godhi ari kupi kwasingaverenga unewe? Godhi. Nenga chinotamba hake kuma kuground kwake kune shamwari dzake. Aiwa. Ko iwewe ukasasisi wake. Unofanira kuti umubetseredzewo kuti aite serious. Unobatsira nda ubatsirwa. Godhi. Andonenga achitemba kuti vane national intelligence. Pama test ka vanenge vachipedza ma sports. Tikaisingeti hedu shungu isu. Kana ana baba wako vairova chikoro. Asi chandakaona ka ndechekuti vana vasikana vanoita serious zvakanyanya kukunda vechikomana. Handinoona tete vako mai mufaro. Ishungu dzese idzi dzakaita kuti vasvike pavarapa. Ona izvozvo. Ndakona chikoro? Ndokudza kukoreteko. Singazvazo ndo. Kushaya kashungu naye muzukuru wangu. Asi gogo ka. Ndoda life yakanaka. Siyatete. Ndine mota yangu. Imba yangu. Ndoda life yakanaka ndikuchengeta imba yangu. Good. Manje iwewe ka as you grow up ita shungu. Handiti ukaita shungu ka aiwa unokowa zvawadyara. Zvino manje ukasaita shungu inofa kwako. Nai mama. Mama matosvika nekutyisidzira mwana. Matauriro apiwa yaya asina kunaka kudai so. Nai my good. Kunditaura zvakaipa zvipi nai? Hatiti ndiri kungoudzawo mwana kuti aite shungu. Ishoko ripi randataura risina kunaka? Mama ina ndambozviparira zvangu. Mwana uyu anokura akutya kuita failure mulife. Mama. Kokuwataura zvakaipa zvipi? Vangu ndozoti ndite shungu kuti ndigoita upenyu hwandona. Ayewa mwanangu. Handiti papo chatozvifondotsa nebasa nokuti gogo vakati chii? Basa ripi po? My God. Ina handione chakaipa pane zvanditaura nemwana. Vana ava tikasataura navo izvozvi. Kana vakura hatizovakwanisa. Hapana chakaipa chandataurapo. Chibva matoregai henyu. Mugoni wepwere ndouyo asinadzo. Ko venyu ana baba Godhi vakadi. My God. Asi apa chandataura chakaipa ndechipa pana my God. Gogo zvenyu. Mukubheka chi? Mukubheka kanasi. Kwete kubika zvenyu zvechimodesho. Ndikukubikira keke musoro wako.
Ah, Chembere, murise. Mafamba mushe. Ndiri right hangu. Kondakatuma godhi hamuna kubuda wani. Maybe nyaya yengoti ndazongobatwa nehope. Kasi pane nyaya iripo here? Panoshaya nyaya nei? Iwe wakadhisapisa bhasikoro rangu. Wakapuwa nani mvumo yekuti uriburitse? Chitongoti apa ndingomhanyira kugraft, pane kagraft kandoda kumbonorowa but haya todzoka chitaura nyaya yacho masmall. Ndoda kutaura nemi mese zvenyu nemadzimai enyu nhasi. Iwe une mukomo wako hamuna kuuya nezuro kuzondimhoresa kutya nyaya dzenyu ka? Apa nyaya yengoti pane wandiri kumhanyira muchembe but pandodzoka hatotaura nyaya yacho ichipera. Hey. Never bagodi. Asa usunga nasi. Miri yangu ikudziya ipo igoti. Naiwe, zvakutopisa. Ukati hatusi doro tuetwa munonwa here uto. Kupisa hako but ndotopinwa nechando baba. Asi kuti malaria. Aiwa. Ngondafunga bhara ramama baba ndinapinwa nechando. Saka uchaavoida kusvika rini naiwe. Murume mukuru kupindwa nechando nokuda kwebhara. Iwe kura maniwe. Ndaimbotitengeserei bhara iroro. Iwe wacho haundidzorowo futi. Munodzoreka here imi. Munoda utsurwa here. Manje zviburitse munyatwa dzenyu. Otherwise nodzingwa pano. Handisi kubuda musika ashidzawo dzaserera. Sigwara. Manje pano pari kudiwa mari. Mukai pari kudiwa mari panapa. Nonke semeni. Ndamuka, urubike? Mapotatoes agoga kuti patsirwa. Okay, saka kana wapedza ka wondigira kubedroom. But many uneka mashoma kai. Kasina samusutenga chikafu mashops. Iwe usandibvunze sina basa. Zvekutenga kwangu kana kusatenga zvapinda papa. Ndati ndoda mapotatoes. Kasa zvidondipa. Wondigira kubedroom. Ewe. Msatinamuka. Waita hako msukuru wangu. Sazvimanikidzira mwe. Parutivi pacho hapasi kana kutomboda kuti ndisimuke. Zororai gogwenyu. Zororai makatakura staff yakawandisa. Staff yenyu kubotswa nanga yakawanda iyi. Kuinga iwe unozvisirawo wana mapotatoes. Gogo, angari mashoma. Kazi, hamsona mimi ndatokupakurirawo mashoma. Maini inopa watu vari kumadawa. Wena, zvipamusha pano zvakaoma. Izvozvi kana bhasikoro chairo haripo panapa. Ari mabasa akabamnini nadeji gogo. Novaziya akavai. Saka nhasi ndoenda hangu nagodhi katinoronga musika. Imi mumbozorora. Kana muchidenyu ini nhasi ndangoti zvanhasi tombofara. Pamwe kunotenga zvikawanda. Handiti. Alright, muzukuru wangu. Munogona kuenda zvenyu. It's okay. Alright, guys. Saka ndinotora ka staff yachoni. Chitoronga achiri makusina ana. Alright. Uri sei zvako murora? Ndiripo. Ndikati regai kandiuye kumba. Mbuya godhi variko here uko? Vari kuende munoona. Nei murora. Kukoga genge wakatsamu. Kwakanaka here? Kwakanaka. Ndokuona ende munovaona variko. Yowe. Rega ndivadongorere.
Panache. Panache. Fatima. Gasi rangu raende rapera ne. Gasi? Mapotato sangu anga rumu. Mabika ese makadya makasanisira. Gasi. Ini ndabika ne stove one. But magetsi pazoendaga maini inonenge ndo vadzisa mvura veyogeza. Mapotatoes. Ndamabikira gogo. Maini inobva twa kumadawo. Saka hapana aimbozara. Kadzwa chamu. Ngadzwa chama anodherera nditika manje nasano ndori. Naiwe ko ukagozoita kunge une nhono. Mai Marufu, uri kutoseka. Makumba yatoserera anga akaita matanda. Bipi yakashuta nezuro. Zvotoona asi parutivi pangu pesa apa. Ndosaka kawandoona ndiri pano. Handingadai ndiri kumusika. Sore zvako mubiyangu. Kona iwe ndasangana kane mukadzi wachamu akati uri bo. Asi kuziva kuti uri kurwara. Kwaanokuziva nepi? Pana anombodongorera kuti marara sei kunze kwaivo vazukuru. Asi pana shati amuudza nezveparutivi pangu. Yowe. Kurega kukuona muri under same roof. Kureva kuti akusiya uchirwara achibuda. Muroora wako kawe ndasangana naye anga kangoti kwindi. Kukwindi marira kani kuti ndakabvunza bhara nebhasikoro zvandakadzoka Botswana hanzi zvatengeswa nevakomana. Saiye Kennedy ndiye mukuru asi hanza ndamuona. Iwe kutengesa iwe usingazvizivi. Vakomana vakura ngavachibva pano vachatengesa zvese nembacho. Rega ndigare pasi navo nhasi. Aiwa ngavabude zvavo. Izvozvi pandakaenda kwadhokota naye Jemu uyu hanzi ndakaita stress. Ndikaita stress parutivi pangu apa nepamutsipa apa zvinotoripota nekurwadza. Unoziva chinostrokesa too much stress. Saka munhu angabude iye achiziva kuti uri kurwara okusiya. Ndoka zvatoitika pa. Manje zvakasiyanei. Ndinotongostroka kandiri ndega. Aiwa rega vabude zvavo. Aiwa this time aiwa vari kutozopatuta. Ameno kaiwewe ukasabatwa nemweya wokubereka. Asi vana vakoka vachakuraya nebhipi. Rega hako ugona. This time I want them out. Chero vakanoskwata vari kure neni. Amen. Mbagodi. Mamirirwa kulaunchu. Vamwe vese wako ndimega musiku. Apa ndiwe mukomana mukuru futi. Tsapu dzangu dzitodedera. Meso mama asimba. Imwe yanzarei. Wasembe ngowachika. Ngatadze kuziye. Muziye? Handambi utenga chikafu. Sadaro my good you. Muchiona ndakudaidzai kudai. Handisi kufara nezviri kuitika pamba panapa. Bagodi. Chamu. Bhasikoro nebhara zvepano zviri kupi? Ndambobvunza asi handisi kuwana mhinduro iri kundigutsa. Muchembere, bhasikoro yenyu yangoti ndine mufesi wangu anganakirwa naro. Plus apa ndofo mari iribo. Mama ngori pakanganisika ipapo. Ani mamusivo saka taridyira isu. Makaridyira mimi nani? Iwe rigere vanhu kubata muromo ipapo. Mapotatoes wangu wachidya negasi rawapedza makuseni kuti nakatengwa nemari yechi. Saka kungobva kwangu panapa inini. Makutosara muchiwana maclients ekutengesa zvinhu zvangu musina kutaura neni. Mama pana pasina kana chekutombobata papa sitonana chinhu. Sorry zenyu mama. Sorry zenyu. Ngoti tafunga tutengesa zvinhu zvababa wedu. Saka kusara kwazvakaita pano handitengesai. Haishande here pano pamba. Asi I think kwa can one point. Handiti tutengesa pfumo yababa wedu. Iwe ka? Pfumo yababa wenyu kudii? Saka pfumo yababa wenyu inofanira kungotengeswa. Haisi kufanira kutibatsira here isusu panapa.
pakatadzikawo hapi vamwe but regai ndikuudzei vanangu, panapa ndiri kukupai 1 month notice. Muri kuninzwa? Ibvai pano muende munotsvaga kwekugara uko, mubve pano mutsvage kwekuenda. Is that necessary? Ndiyo necessary yacho iyoyo. Muri kuzvinzwa? mama kutadzwa pakatadzwa zvapo kuti tibve panapa manje hazviite kama ama kutodzinga pamba pedu ka penyu nani panoti ini muri kuninzwa, endai munosevenza uko mutsvage mabasa. Izvozvo ndiri kurwara handiti, asi iwe chamu iwe mukadzi wakoyo atozviziva and aitei handiti abuda, saka makagarirei pano. Handingakwidzwe BP nevanhu vakuru ini, kwete ibva henyu pano. Mama manje nevana ko handiti maa vanhu vakuru, handiti matova ana mai nababa, saka onai zvekuita mubve pano. muzvonaka baba God makuti dzingisa panapa izvo tienda kupi nevana. Cham, ndofunga you know what this means. Kuti chi? Kuti mubva kana mai nini motsvaga munogara muita plan. Inga zvanzi tese neba mukuru. Iwo sakana nyaya dzepanapa. Ndini baba pano. Ndini mukomana mukuru ndosa ane pfuma yababa. Kwakeni kasi mambonwa mufungiro wakadai so makaona kupi? Wongu munoisa anozviziva kuti pfuma ndime nemasirwo iwo mabhara iwo ane mabhasikora, asi imba inosirwa mwana mukomana mudiki anova inini. Vaudze zvako baby, vaudze. Kumuudza kuti chikwe iwewe kana mimi musiri kuenda nesu hatisi kuenda. Manje tinozviona. Manje tinoona kutoenda kukoti ende tichinohwina futi ende plus futi tisi tine vana. Muchinyepera nyika zvei panoti inini fonerai hama dzese vanokuudzai kuti panapa ndepangu. my god ndibikiro kasadza gomba racho zinoda atozitadza kudya sadza nanzwa kanyeyo. Magetsi aenda enda pana ningi apana gasi maini ndimuri kubika. Mashura kuti ndichamari kuda chikafu chacho bika imi kwandi ndimapedza gasi makuseni here. Ndikupa mari ndifelise gasi racho. Ndakana mari ndiite zvehuni panza. Moto nada sikuite izvozvo. Asani ini indokunongorareni handisiri ndine vana panapa. Handi mune vana ndosaka usitori navana vacho. Satan zviedzi ndokuputitsa. Siyana nazvo unorohirwa nyaya yeurombe. wanonyunga manyika kumatakishopu anotenga chingwa chete ne-baked beans, mazai ne-everyday milk. Kana vasina unongotenga fresh handi mani. Saka iwe pana sara pana enda pamatakishopu mbudzo nasi pane breakfast yamazai. inganda yarutsa veduwe. Mukase mama. Tamuka mukase. Wachenesa mumba. Wamuklina zvabuda. Godhi aripi ndodomutuma keni. Godhi! Mama. Godhi atumwa namai nini kumatakishop. Atumwa nani? Panachi? Nei mama. Ngubva matoshamsika kudaro. Asi Godhi wacho atumwa. Kuti inini ndigozomushaya kana ndada kumutuma. Inini nyakubereka ndomirira so. Mwana wangu ashandiswa nemwe munhu. Mama, ashandiswa ndiana. Kuchechi makangana zvakataura. Hanzi mwana ari pamba anotumwa harambe. Uri kubva kupi wewe? Moms, nanomboumhanya pakatakishopu. Handidi kukushaya panapa Mr. Busy rekushandiswa nevamwe vana ndika. Handitomboda kukushayai pano. Ndizvo? Godhi wauya waitako Change it to this. aiwa ichitenga airtime anti Maini kubraiba mwana wangu ko. kumbraiba chiine pondo iyoyo. Iwe vana vangu vazonakei nhasi wawakuda kutuma. Ini unotaura nini? Saka pada kudzidzisa vana vacho kuti chii papa kuti vapindire daka ravasingazivi. Daka rechii? Handina daka newe. Ndiwe utori nedaka neni. You know what,
Your brain is like a small nut. Let me not waste my time with you. Sylvia ka. Yo Sylvia. Panashe godi. Ndikushaya ipamba panapa mchishandiswa nemwomo. Maswera sei maini. Maini, tatu maswera sei. Maini. Asi amsikuda kutaura neni. Asazotaura nemi. Ndataura nemwana wangu andichazvara. Maini. Konduka zvasvika here. Zvakureva kuti amuchataura nezvo. Asina nemimi, what exactly do you want from me? Huh? Hamsiri mamuchivhera nevane venyu apa manje apa. Saka chinja. Why are you being so nice so? Eh? Can I rip washing powder muri kudaka? Tore miende and stop pretending. Metabasa maini. Maswera here my god. Taswera. Nayo washeni. Tinayo. Ndonza waka madress angu maviri undi wachiro. Ndoda kubuda kuenda kumusika ndanonoka. Saka ini ndopinda papi apa. Handiti musiko wacho ndewenyu. Ndi muchazowachirwa nani? Handi muda kuti dzinge pamba penyu. Kibva warega my god. Wazvinzwa? Asi pano ndo pamuri kuzobva. Dai muri vamwe. Matotanga kutobvunza kune dzimba so mubude. Hasha marika. Mazwano kusaluni kuri kufaya. Aushaya 1 or 2. Kana mchiti 1 or 2 mari here kana kuti varume. It depends on what you know to kuda zvi. Shamwarika. Unoziva situation iri panapa ma1. Komwene zikada kuti tibve panapa. Imagine. Kose. But it's too pressure zero. Auchatombonetsani kani vanhu vanongozvigarira kuika. Mimi ndichenda kupi kuna roja mwandumu. Unoziva kuti chamu mazana asikana tombobata mari. Apa iye kandiye last born panapa kasika pano ndipaki. In that case maybe. Sasa hapana kwatiri kutoenda shamwari. Toenda kupi nemaromba wewe. Apa hanzi ivo mai vachoka. Ndivo vanotoshandisa zvipo zvevana vavo kuti business ravo rifambe. Ndosaka madhira we-cross border achifaya. Wakazvinzwa kupi? Iwe hanzi vanotorara navo kutovaita varume. Ndosaka vasikadi kuti vaende kwavo vega izvozvo. Saka waexpire manje mishonga zvavakuvadzika. Sha, inini is not like ndini ndiri kuvafungidzira or anything. Ina ndombofungidzireni but nyaya dzatongonzwawo maraini imomo nevanhu vakakura navo vagara navo for a long time, you know. Asikanaka mapostori nyaya muna angwarira veduwe. Inini that's why muchindoonaka zvemarriage. Aiwa zvangu asikanaka. Kunopfugama futi pamapostori. Mai. Iwo uchiti nini simba racho ndorona wapi kuno. Handiti izvo zveni. Meguru anga ndo akangwarisa ndo anoswera achita zvekunobvunzira. Shamari Sylvia ka adzoka hako kusaloni. Koite zvemadhirama zvakuwana namwena wako aya hazvisi zvako izvi. Tarisaone futi. Still in shape Shamari. Don't worry mami, ndodzoka very soon. That reminds me. Chinidi kwandi. Ndondinzwa ka. Of course, asichama azvizivi. But in that case ka nesituation yako ika ndongokurudzira kuti ramba unaro sabvisa. Funga kuti ndichitomborisika zvinhu zvakadaro panapa. Kuita mwana pano namwiri panapa. Kana. Ndite izvozvo. Ndiriske wangu. Kana ndiperekedze zvangu ndiende handisiwa zvokuswera panapa izvi. Shuwa nekuti izvi ndo zvinodzingisa pano manje zvevaenzi zvazvitombodiwa. Achadiwa futi vaenzi. Takurwa madokisha. Unoita kuti buda wakanyahwera panapa na momzi achiri kuvava. Saka naye mai. Ingatukuadmita vanhu kuti takakanganisa. Muchasvika rini makatitsamwira kudai? Amutengese mudziyo. Iko kawani kawo katakatengesa mudziyo zvakuti takatengesa kakawanda. Ingava mwana wanopuwawo first kana second chance zvako. Chamu. Uri kumbozvinzwa uchitaura?
inini ndangoti muende handiti munoitawo kalife kenyu kunzoko murumuke. Alright, now tikabva panapa kwacho munosara muchichengetwa nani panapa? Jemi anenge ari kumasabhabha kwako kune murume wake. Kwa izvozvo zvacho ndiri kumboonekwa nani? Unoswera pano iwe? Mukadzi wako anobika pano pamba? Asiri panashiwe nagodhi vanotondionawo zvangu. Pane pawakamboona ndichibikirwa nevakadzi venyu pano? Kunze kwekuti vanotodya chikafu changu chandinenge ndatsvaga ini. Handisi kuona basa ramuri kuita pano ini. Ibvai muende zvenyu. Iwo wacho une zuva here rimwe chete rawakamboya wakabata gumbezi kana matenesi kuti amai oenda kutengera? Amai, izvo tinozotenga izvozvozvo. Alright, mukatidzinga pamba panapa pababa wangu inini. Ndinoenda kupi? Iwo kwavariko kubaba wangu vanonzwa sei? Right. Musangano wamuri kuita panapa baba vemba asipo ndewe. Uratorokaya kundidzinga panapa. Mukoma, taurai zvakanaka imimi. Handi, munopedzana makutiripisa panapa. Iwe Kennedy, uri mwana pano iwe, wazvinzwa? Ndeipi will yakanyorwa kuti imba ino ndeyako? Iko kuda kwako zvemahara uku kuchakutadzisa kuti ushande zvinhu uitewo zvako. Ndozvamasara mufurwa nachamuyo achiudza ikazeve achizvinatsa kusaidi kwake. Zvino ini handisi kuzobva pano kana chama chisara zvandini nevanji vemba ino ndini kababa. Koini ndapinda papa zvingori pachena, chivanhu chedu chiri pachena kuti imba inosirwa inini mwana mukomana mudiki. Simple. Uchisara kuti wadiwe ko zvino zvandini nevanji. Ndichatoti Jema uye nevanhu vake. Muri kuzvinzwa? Jema achauya nevanhu vake mugosara muri homeless. Ndoudzana bamwe nitobika. Handi muri kumuona mwana wenyu kaatogone kana kutaura itotumbwa twari kumwa ndoti kumukanganisa brain. Unodzana bamwe nitopi kuti waite sei? Iwe uchiziva kuti vane shanje nesu panapa. Inini ndozvimira tumbwa twangu ko iwewe unotongwa nemukadzi. Pitcot government mukore uno. Ndotongwa nemukadzi papi? Unotongwa nekapfambi kako kangomwa kaona kana kutonga ndowada usara nako panapa. Yesu naimi vana vaBernard chiko tamuri kunditira apa? Ndiye mwana wenyu asingakoni. Uri kuita seiko pamba pano imimi? Arutaura kuti mukadzi wangu ingomwa yeni katsi ndiye akamugadzira. Naiwe ko zvino zvaunozviita baba ndo baba wacho here hokudza mukadzi womuningina kuti ngomwa? Amai ndisimudze chamunya andipona. Iwo matauriro ako aya kai ndo anokuita kuti chero kumashabhini kwaunenge uri ungokuvadzwa kudai. Mbabvu yangu yakurwadza. Zvinoranguda kusheka vane vachikuona wakadaro maigoti. My God. Kwa kunyara ukuthi zimu no inda. Pane chokutaura. Ko mbamuna baba na mai munosheka chokutaura sei. Baba wanorohwa nemumwe murume. Wobva wachaiwa futi stereki. Imi manu wakatudoro twenyu chinokufadzai. Simba rekutaura nekurwa maanaro. Kwa isusu matitire. Simba rekutaura tinorwa nawo piti nenzara. My God, shamani. Kutaura kuno muna kwada uchirwa sadza futi. Asi kurwa ndokunonwirwa doro. Zvokuti tikudzingwa pano hamusi kuzvinzwa. Pano hatichadiwa. Panapa hatichadiwa isu uti chikweyo.
ndosaka chama akada undityora so kuti ndisasimudze musoro. kana iyo fevha yamama unoiona seiwo uchidai so? Gogo, chimatengere kanyama mana. Tanzoone makabeji ne mavheji. Msukuru wangu. Kwadi kuudza baba wako na mai yako vakutengere. Never good. Hausikonda ka tenseness kari panapa. And you still want to complain. You should be grateful nesadza necabbage rakutowana panapa ro. Unoziva? Saka njabvumidzwa kutaurira ndoda chakati. Utori mumwe watoenda kukawa shuku. Kuri kunzi $5 per day wanonogeza mota zvako ikoko. Vazukuru vangu, manje makatanga kuziva mari kamakadai. Aiwaka, amuchatooni kana kukosha kwakaita chikuru. Gogo, handiti paholiday. Indotoenda patakshop epachiyera apo kunoshande baba. Ini ndo ndatoenda kukawash kwacho. Totonogeza mota. Situation iri panapa so. Kaoma apa izvozvidhedhawo apo vari kumashabhinu. Handimaona. Alright, vazukuru vangu, ini rega ndoende kunorara. Alright, Gogo. Indakamirira chipo the gift. Maiziva? Kana ikapera ndikuyazorara mama. Manje ndakazovapindura. Zvavo zvokuitisa vana urombe zoshandisa kuti varora vadye mari dzavo. Manje pano panoti chamu. Andetese totozviziva. Because ndiyeka last born. Anosara kapano pamba baba wake. Kennedy ofazeta sei? Iyari yebaba wasara. Apa tori nevana 2. Kwemi? Matanga manje nyaya dzenyu handiti. Munobva kamonoroja. Hauna mukana wanditi? Okay. Pese apa. Ndikuti tiri vamwe chete. Nyamusiro ndo plan yako yokuti usare pano. Alright. Manje wewe na mwena wako mese chapfitsa. Zvabayaka. Manje nini ndinongoti ndipei rent yangu chete apa. Kwete zvinhu zvekujedzwa zvamunoswera muchitwa pana pesvo. Iye mubvanhu wacho ka dai atombovatora vamboenda kumba kwake uka. Ndambonyazosaranisa muteme negumi panapa pari kuda order. Order. Kutonga unokuda. Manje ndosati kubviswa tese. Vana kwandoendeni. Kana hama dzacho dzichitoda dzinotoya pano ndinyazodzitsanangura chishona chipi chavasingazive papapa. Chekuti this house rightfully belongs to my husband. Hey! Rightfully. Masina hamba mungwazive here masikana. Munoti putitsirwa imi. Ndizvawe. Yawo. Saka kutakshop Aunadhiri kushamwari. Vakatowana mumwe munhu. Manje ukawash uma. Ungonoshanda nobva ungononzi yako 5 pa. 5? Yeah. Serious? Right. Nenda nditori mukomana zvangu. Taitoenda tese sha. Tubatsira gogo yako sipakaipa kana. But kuona chi? Zvinotowana namndara zvomumakisa.
kwawasho kumunhu wese kutongoziva kuti ndongono Kennedy ntaro kuzikanwa nedoro apa ndofect manje manje gogo vari kuzviziva ka vakatotoda udza sekuru sifasi zvikuitika panapa kana ngoudza ka murume tete je handimusiyaiwo une point haune point zvino tikutongorarira kamapopcorn iwaya ane mapopcorn negomba randinaro gogo varamwa kaa vanotenga muriwo sawadi vanotenga matemba kai 50 cents asvitonani pano kurara mapopcorn kurara nenzara unayo 50 cents ko kuzvimba kudai hanziko ndokuzvambaradzwa zvinzwa chamu zvaakaita Keni nezuro zvinzwa bamukuru akarwada chamu ko zvanzvozvotisa Sliffy ndiana akatora mari yangu yanga iri musherufu ina handisireni kosewa manyodera imi haikona kuita zvokugamidzanwa ndati akatora mari yangu ndiani mai tisege zvinogara panapa iresu ko kana vari vana venyu vakatora anopinda bedroom menyu ndiani zama kuti sona nesu obvious ka pakati pabamukuru nachamu handiwa kuti basa kutora zvinhu panapa ndavabvunza vati havasi panashena godi havasi saka ndimi masara ha mari ingangodisapia here shuwa mama saka kana zvakadaro mari yacho yakatomira kamakumbo ikafamba tingati imi mari yangu ndiri kuida muri kuzvinzwa ndichatogadzira umwe munhu panapa yuwi yambove mariko chembere singanyare shuwa izvo zvogadzira vanhu munozvida handiti ndosaka vanhu zvichizonzi ndimi makagadzira vana venyu kuti vaite marombe panapa ndimunoziva zvamakaita vana venyu urombe iyoyo ndimakavapa ndosaka vakubirai mari makunanga isusu ini ndini ndakapa vana vangu urombe naye makafamba ka mukabata inini aiwa zvakanaka muchauya naye munhu iyeye pano agopupura zvamuri kutaura izvi pamberi pehama dzangu kana zvaramba iyemi muri vaviri muchanozvitaura kudare redzimhosva kundipfuma kauko nditakuitiswa mamaka chingoudzai mamonye enyu zvamajaira kuti vana vacho havasi maromberi iwe ndinokuranga sandipindure pwere munhu mama muchine simba rokurova murova nokuti ataura chokwadi maika iwe mari yangu ndiri kuida mazvinzwa muidzose mari yangu muidzose mazvinzwa mazimbavha evanhu azvona kabagodi kuti kurera kwakanaka nhasi takudya nyama yatengwa nagodi hautaura kuti inini zvandichatadza semurume wako vana vedu havachazvigona muchitadza kugonera kwako ndivo kavo asi mukutigonera ke mukutitira zvakanaka mukutifadza iye ndezera newe reo indodarira nyaya dzausingaziva gogwa kwari kuna papewa kugumbuka kureva kuti mwana ataura chokwadi muri mese naye kana musingadere zvinyama zvenyu dkai munongogara mataura po izvo aya godi handikuzviona handambokudza chavanana chingofanira ngodya nyama havasitomboziva kuti yabvipi nyama yacho utorambochitaura kana ndaiba kana ndatoita utorambochitaura ivo unovaziva dedi kana varova tudoro kuti vanopopota se vana hatidye nyama imi handika tatatoisuwe tatakarova nedomba asi kagodi hauna kuiba nditi andinoma kana kuita zvemadrugs nandina good usaite zvokuba nditika mwanangu kana kuita zvemadrugs anditika don't get yourself involved pazvinhu zvakashata ndizvoka and one more thing baba ndibaba nditi nyange vakaita rombe nyange vakaita chidhakwa ndibaba wako anditi just respect him idei baba venyu anditika good Sylvia, uri kubva kupi this late?
So why are you shouting? And I could ndakadzokera saloon. Saloon kupi kwaunouya this late? It's almost 9 p.m. Don't expect me to be here at 6 like a civil servant. It's called when duty calls. Client chireka tondofondera na 1 ichida kundoruka msoroka. Ndotoneiruka. That's what happens when you don't have a providing husband. Oh, just because I failed kutengera dress around I'm now an irresponsible husband. Handipana pamakatondisetifiya sengomwa. Who knows pamunozongofunga kungoti mudidzinge panapa. Antangire padhaza wangu ndintori neplan B. Saka ini ndokwarira zvaitaurwa naKennedy. Nini have I ever treated you like that? Bebika, unomboziva kuti I'm also human. Nditoriwo nema-feelings. And ipapa pandintori worried ndakufunga kuti saka ukada kuzondidzinga panapa, then what? Uchibva panapa uchienda kupi? That will never happen. You know that in I love you, you're all for me. Come sit here. I was just worried and concerned, that's all. No, don't worry. Tete mauya. Muri sei tete? Ndiri zvaitini. Sei panashi? Ndiri boy. Kasori vega panapa. Maine ni warimo murume mavo. Asi vamwe vabuda. Alright, ko Godi aripi? Godi akuita zvetuma part time twekugeza mota kukawasho. Why? Vabereki venyu vari kuzviziva izvozvo? Akutombobatsirawo panapa. Akutombotengawo muriwo, chikafu chichini. Vakatoti beta kana asingaiti hake zvekuba kana kuita zvemadrugs beta hake aiti because pese pavanoita tuma part time twega vanodzoka vakadhakwa vanongoita zvedoro chete. Ende Kennedy anopenga shuwa. Ungati shuwa zera raGodiro romwana kutoitwa mutoro wekuti apota achitenga chikafu baba vake vari mupenyu. Apa havabhadhare rent. Dematombotora hangu matombonitawa inga kana musikano webasa paholiday udai so kuti nditenge mainform. Don't worry about that, my love. And leave it to me. Asi tete, why did vachidaro? We say life yenyu iri nani one. Tanashe, let me tell you something. Shungu dzakanaka. Unoziva kuti pataikura isusu vana baba vako vaunoona. Vanga vaine mindset yekuti zvese zviri pamba panapa ndezvavo. So they never worked hard up to this day and age. I was reminded every day kuti mwanasikana unozongoenda unororwa. But I wanted better for myself. Ndosaka ndakatozoita zvema cross borders. And you should want to work hard for yourself as well. Do you know kuti my husband gave your dad a job ku garage kwedu once? But vaiswera vakadhakwa vari on duty. I ended up having to fire him by myself because bamkuru vaitonyara. Inini teteka, I want to do better for myself. But zvamatanda zvinzwa hangu asi zvemarriage no. Yeah, zvemarriage ngenimbomira. Asi mama na dedika, they're always fighting. They don't even provide. Kuchikoro chete unotonyara sure. No, baby girl, you know what? You should feel empowered. Kuti unokwanisa kutozvimirira wega. And I know everyone needs someone by their side. And Muniye should be your husband. Just because your mom and dad are always fighting doesn't mean Kutiwewe is going to end up like that for you. You know, those are just fears and trauma that you're now projecting. I mean, just imagine having someone who can hold your hand, someone you can share your pains with, someone who can make you laugh, you know, like in Nabamkuru wako. You know, we have our bad days, but love conquers all. Mimi na Nabamkuru, you're a good couple. I admire you a lot. Yeah, so that's what Marital dreams go, but it feels like a movie. You know what? All our lives are a movie. You just have to choose, Kuti. Do you want a happy or a sad ending? Yeah. And it's anyway. So there's nothing as you know. Okay. All right. Okay. All right.
Chamu hanzvadzi yangu. Chii chiri kumbonyatsoitika pamba panapa? Amai izvezvi BP yakakwira nokuda kwenyu mese. Amunzwe kuremerwa. Vari kukwidza BP yacho nene. Munhu anokonzeresa BP yamama ndi baba godha. Ndo anokonzeresa maproblems panapa kwete inini. Saka wewe uri kuti iwe nemukadzi wako manje hamuna chamunotadza. Vakuti chii mai vacho? Okay, saka nyaya yakataurika panapa usikuiziya. Apa mukadzi wako iwewe futi ndiye hanzi anga ari pa-forefront. Shuwa mukadzi wako angati hanzi amai vanokushandisa indo saka muri marombe. Iwe oramba wakanyarara pakadaro. Mukadzi wangu inini akazvitaura izvozvo rini? Ndonyaya yandatofambira panapa. Kana uri kuti ndikunyepa ininika ngatimudedze timubvunze. But you know what? Ina ndakuya panapa kuzoita noise. Nangoya kuzokudzai nhasi kuti munhu wese ari kubva pamba panapa. Muvasiye kamai vacho vega neuroyi wacho wamuri kuwapoma. Pano pamba pavo. Handiri kuona problem yako manje. Izvozvo handiwauya kuti nyaya iyi yacho tiitaure tigadzirisane. Kuzvokuti vanhu vabve panapa izvozvo zvapinda papi pa. Iwe Chamu wambone makore mangani ko uri pamba panapa? Kuzve makore zvapinda papi. Iwe 30 years. Asi uchiri kungoita semwana pamba panapa. Apa wakatoroora, handi ndokukura kwacho. Iwe uchausiri konzidaka ndechekuti ina handisi kuenda kubasa. Ende mabasa acho ari kunetsa. Izvozvo zvora ndikati ndabva panapa ndoenda kupi? Unenge wakundipa mari yacho yerende. Saka wewe hautoona anything wrong nemafungira ako iwayo. Ukuda kupuwa mari yerent nani? Kana kwacho kukunetsa mabasa. Vamwe vari kuzvita nemhuri dzavo sei? Apa wakatonorora zvako mukadzi anoda zvinhu. Jimika, siyana nemukadzi wangu. Ukaita kunge wanga watorangana kudhara naKennedy ka, maakuzondibhowa manje. In fact, inini kabasa kanenge ndatowana nekamari kadiki kanenge ndatowana ndinotenga chikafu panapa. Kennedy nemukadzi wake ndo vasina kana chavanotenga panapa. Ndo vanhu vanofana kubva panapa ivava. Aiwa, kana. You know, mese muri kubva pano. Ndikutokupai 1 month chaiyo. Sekuru vari kuuya. Atete wangu. Muri pano? Cut the act, Kennedy. Ko, mashure apa ndiri kunzwa kuitika pamba pana. Manzwa api acho? Pano akawanda. Koiona Chamu hamchatowirana zvekuti hamchatomhoresana. Ko ndiri kutadza were. Chwadi nezera rangu ndorwana chamini. Zvikundirwadza izvozvo. Asi ndimi mukomaka. You are dividing the people instead of uniting us. Inini fault yangu ndeini. Panapa pana munhu ari innocent. Kubva kuna mama chaiyo. Ino zvingori threat after threat kudzingwa pana. Right, wabva watogona manje. Ndozvandatovinga pano izvozvo. Kuzotoyananise. Aiwa. Iwe Chamu kubuda month end. You guys are both good for nothing. Better me and. Aiwa, zvite. Zvotadzani. Mungati vakadzi venyu shuwa vanobika chikafu chamama. Vobva vavanyima futi pamusoro pazvo. Imoramba makanyarara. Kunyaya dzemapote akadzi dzinopindirwa redzo. Handisaka muripere mana tete wacho. Izvo zvamatoya kudai so. Torai varora venyu muvatsiure. Ko mari yamama yavakashaya. Yakatorwa nani? Nemika iyi. Ini zvamunoziva tete. Kubva tiri vadiki hatitore chatisina kupiwa. Saka zvatotanga matokura soka. Koiwo mabhara amakanotora yamaamapiwa. Ndimakungotaurisa wera. Torai varora venyu mutaure nawa. Ina handataine izvozvo. Zvandataura mazvinzwa. Month end budai muend. Saka imi amai muda kutidzingira panapa nenyaya iyo isina basa yemakuhwa. Nyaya isina basa ndeipi apa? Yekuti ini ndiri kukushandisai. Ndiri kurara nemi kuti zvikwambo zvangu zvindipe mari. Ko oro kuti ndiri muroyi. Ndiri kukushandisai kuti muite mutadze kubudirira. Zvine basa rei izvozvo? Iwe. Wakakwana iwe. Nditoona kuti uri saskamu chairo. Manje nyaya iyi ndiri kutoikwidza kuhama dzangu. Ende muchavaripira vakadzi venyu ivava. Ende muchibva pano futi. Ina handingatadzwe kugara pamba pangu pandakavaka nemurume wangu. Nemazivi vanhu asina nebasa rese. Saka isusu hapachazi pamba pedu, hapachazi pamba pababa wangu panapa. Alright, imimi mukafa apa. Anosara achigara panapa ndiani? Ndo plani yako nemukomo wako naika. Muda kutondiuraya. Muchibatsana nevakadzi venyu kuti musare pano pamba handiti. Manje rega ndikudze. Ndikafa panapa gariki. Ndinopfuka musi umwe chete iwoyo. Chirongoti madecision ese amuri kuita muri kufurirwa naye Jemil. Iye akangoita lakira kuti akazororwawo nemurume ane mari chete. Akaita laki ndiani? Jema ikwira bhazi kuenda kuSouth Africa.
achitengesa kashopu kake pano kaikufidha imi iwe kuti unyore form 4 wakabhadharirwa nani school fees hazi jemiye murume wajemi handakamuroora jemi aine kashopu apa ina musingatende mazivano zvingave zvazvo kuti jemai tibhadharira but mimi mukatidzinga panapa munozofara here mari yenyu vanhu vachitiseka chiitonge vanhu tisina imba isusu. Saka maakuda kunzwa zvekutaura nevanhu kunzoko ko zvekutaura nevakadzi venyu munomba manje it's done monthend munhu wese out mondisiya nemba yangu ini ndakusununguraika muchinogara kazvakanaka uko munoitawo upenyu hwenyu ini ndisingakushandisei. Rega ndikubuditse mwanangu. Waita basa mwanangu wauya. Aiwa ngavaende zvavo. Zveshuwa. Kana kuri kukangwa pfungwa ka. Dzivakoma nawo ndadzitadza ini mama. Ndosaka ndati uye mwanangu. Kana neni aisarende. Hataiti rega ndifambe. Uraiti mwanangu. Fambe zvakanaka. Unondisimbisira kamukwashi. Bye bye. All right. Mukasi amai. Mkangu. Tamuka. BP yenyu yakadzikira mazuva. Inonani zvayo. Vanamboicheka makusenseni aiwa. Ngaichiratidza kuti yakadzika. Saka beta. Atazongeita mbo tagara pasi tisikabva zvaya titi fano zvi vasi yavatanzi month end tiende ndizvo. Correct. Amai nemuwo futi kwandikana rinyaya yemabhara tinodzosera izvo kana taunzi tibve pano manje zvinotsimudzira matambudziko akawanda izvo mai. Matambudziko api wauri kutaura iwe wasipo panapa? Mai iwe wadi waenda hako kwauri kuenda nokuti unganonoka chero ukataura zvakaita sei hapana chiri kuchinja. Makazvigadzirira mubhedha so lay on it. After I warned you hapana chamakachinja saka hapana itai mubude kungoomesiranawo zvedu majimba inoika baba wakati asi mama tadita tsvaga kumwe kukugara pana chemwanangu ka it's easier said than done. Hatina kana mari vatanditete vakataura kuti batsira vachitibatsira nei andose mutete vari kutidzinga pamba kuti tive homeless. Vada kukushandisayo handidi kana help yavo kana one. Mama ini ndoda kubatsirwa nawe handitete vedu tete kuti aseko kwachona iwo munotambura muri pandiri izvo zvine mazimari avanayo kukana vakaromba uda kuchekereswa. Mama kuya mukadzi wachamu chingwa chese chiri kuwana chokupi ko vana vanodyei? Vana vapi? Chama asiri mwana pano. Pana shekana godi. Iwe dzosera chingwa icho. Chingwa ndeche vazukuru vangu ichi. Ndakatotengera vazukuru vangu kuti vadye. Iwe na chama ndimunoita zvema take away. Kuitaika zvamagara muchiita. Asana imi mune utsinye. Apa munopfeka futi bhachi rekuchechi. Saka muda kuti nyima chingwa icho chichi pamusoro pekuda kuti dzinga panapa. Ende ini ndotofunga kuti ndimunotokonzeresa vana vakomana venyu ava urombe kozi Jamie se asina kudaro. Iwe kayo
kundipfuma kauko ha oh ndozvamuri kundirangana handiti manje muchandiripa ende hama dzangu ndiri kuzodziudza eka nehama dzenyu idzodzodzo hanti ndo zvamakatoronga zvekuda kuti torera imba inoi iko kamba kamunoswera muchititongeka sebhabhaka muchidzinga isusu varidzi vapo iwe kayo ndeiko makusenzenana yama chwari mukatedza nenyaya dzana maigodha vanotedzwa nemaigodha unopenga handiti ha kujaidza vakadzi venyu ivavava kundipfuma uroi ini kundigamidzanwa makusenanaya ndiri kutofonera hanzvadzi yangu izvozvi ndiri kufonera sifas izvozvi momzi nekuri overreacta soka nyaya yakaenda kuna sekuru kunenge kutenge zinyaya zvombode kukarika diki diki kudai uri kutoiona senyaya diki rega uone saka ndatoti ndikuonei ndisandabuda daunza kuti maiti chiimi bhebhi wangu watobhilivha zviri kutaura mama here mama vari kunyeba vachinombodariswa bamnini mama vari kunyeba ngavangosvitsira chaipo pane nyaya yavo chaipo mai vangu havanyepe zvese zvavanotaura ndezvechokwadi saka ndoda kuziva kuti imi zvamaitaura pamusoro pavo makazvaona kupi sha mama ngavangobuda pachena ngavangotaura nyaya yavapa kuti havachatida panapa dhuze pamwe vada kuti tese tibve panapa kauti vasare vega pamwe vakuda kuita zvechikomba iwe svipa zvakutaura about my mother zvezvikomba zvokuita sei svipa zvakutaura about my mother zvakutaura about my mother svipa nonsense sanga uri wenyarara iwewe baba wakoti wakazvinzwa uri pama1 iwewe infe ndiyo uri kukonzeresa maproblems panapa infe ndakupa decision panapa munhu wese anofanira kubva panapa ndimukuzvona kamaini ndakakudzoti paipai takasasisa kuna muchembere paya imi megrundi makataura zvakawanda futi ipapapo manje ndandakana basa nazvo inini zvikaramba zvakatodaisoka ini vabereki vangu vanemba ndongodzokera mumba kwedu saka uri pane nani kewe waswera sei taswera kurara masikati wadaiso hanziko batwa naupira kwewo uchandiudza kuti tete vakabva panapa nezuro vakasiya tipa notice yemonth end ambotora serious iona zvichiita kuti dzinge panapa yesu katadzingwa month end we are done and you don't take anything serious unonditsvaga imba mari yacho here nditinayo bagotika situation yedu ka iri kutomboda kuti fambi kuenda kumapostori chaiko kuti vanhu havadzore moya isusu anai panapa tazvitadza kozi yamupostori anozvigona saka iwewo sababa wemba uri kuti ndababa wemba nekuda kwekuti zviri kuitika izvi naibagoti chiwo tona kushandisa panashina goti kuti vatitsvagire piti hada semurume mukuru ka maplans ako akaneta sha hai angofanana nawo zvakadhakosha imagine bva panapo titoenda somewhere mawani wangu but inini zvagara ndinotongosara panapa nagogo saka kana ninoenda kutongosara futi nagogo tozi ndopane upenyu hweduka panapa ropengerewe hautange dedika ndozvaunogara uchitaura panapa iwe but I mean it but godika don't take offense ndiwe here wakatora mari yagogo makudaro isisi panashi nandambotora mari yagogo ngori nema5 angu anga andaizvanera zvamukawazvo but akatora mari yagogo akanyoita utsinye chaiwo nezvese zvinoitwa nagogo panapa zvakadhakuona chatozongodzorera mari yavo svika yakwana
Yeah, because zvine ma implications mu future life yedu. Kwakuna unonge mboya naye wakudaro hanziko. Kusekerera zviro ndokufarira mazuva. Andomboda kusekererwa nemi. Asi kuti ndimakaba mari yamai imimi. Kusika kaka ndege munhu abatwa. Mune muchimbodzisa vana venyu kuti chiko panapa imimi muchita basa rekuita zvisiri izvo. Ndokuita sei ikoko? Makutokundiwa reason panapa nevana. Tozvinenewe izvozvo. Tsauriwo gozviti bufu. Tuma threats turi silly. Manje nhasi tete vari kusora wazvinzwa ndotovafonera. Une dzvena handitika. Asi uri kungwa ndoti udiwe. Manje zvangu wakuputiswa wanena chama. Saka zvine basa rechizvozvo. Ndozosana nebasa mazimupavha yevana. Achiri nguva yemake-up here imeni? Asi kuita sei? Apa yo make-up yacho zvaine ma-earrings akasiyana. Munoziva fashion here? Mude? Tsvagai imba vanemini. Tete vakafona pano nezuro. Saka makaiwana? Kuiwana kwekudii kwazvo. Auziva kuti baba Godi ndiye ningirikini pana, ndiye baba vepano. Iyi nhaka yana Godi vana vangu yavakasirwa nasekuru vavo. Ya, ndo zvavaifurira nakane murume wako nezuro manheru. Ndakunzwa zvangu muchiudzana zvekupenga izvozvo. Chishona chipi ichocho? Ima muzvizive here kuti mwana mukomana mudiki ndiye anosara paimba yevabereki? Ini munotsvaga imboko? Toione vana. Kana wakasara nayo imba iyoyo unoitise chi? Those are my affairs. Imimi Godi hatoni makore mangani kwamungori panapa. Makambogara kwenyu mega. Rumukai manje makaita sei kwaimi vanhu vasina kukwanemi. Manje ndazviona. Pano ndo pati kuzogara zvako zvokujedza uda kutonga varume kezvo. Manje isati kuisesa izvozvo. Pano ndo pati kuzogara. Sasika mwana. Nomuchikumukira tanoizwa kusenzena adaiso chiko. Handivoma inini wako wakajedza sina basa. Saka pauri kuenda kupa? Handi wakati wakuenda kubasa. Saka pauri nhasi ndo padiri. Nhasi iwe neni tiri bandi nebhurugu. Wakanange ipi baba kuti zvadi? Saka tumasikiri twako zvakunyanya izvo. Bagoti. Hauye nemari panapa. Ende unouya wakadhakwa every day. Inini chaiye mukadzi wako wakapedzera unotengera hembe rini. Kana vana vako chaivo wakapedzera kuvatengera. Kana vari vananyarara zvako ambuya acho anoita. Aya nhasi ndikuswera newe pauri ndo pandiri. Ndikutenda weko. Aunyatsoonotodya nani mari yako iwe. Iwe Bagoti. Bagotika. Mama, Gogo, mama. Iwe chiko. Chii Mshonga panza hapo. Mshonga uno. Mshonga koi. Ndiani ari kubata mbashto panapa? Totonzwa kai wewe uri kuzoti mbashto. Saka does this look like pudding to you? Zvingade ngange here kuti tuone kuti uyu mushonga wakatotewa. Izvo asati zvamboitika pamba panapa izvo. Why zvaitika gore rineri? Amuna wamakanetsana naye here kumusika kwenyu? Kwete, ina handinetsani nevanhu ini. Ameno iye mitu imi. Kwete inini, pamwe maiguru ava vanoita zvokumasowa. Ndakatanga kuenda nezuro kumasowa here. Kumashure kweso kusei zvangasingaitike izvi. Imi, bvisai zvinhu zvenyu izvi. Iyemi ndimi muri kutoziva zvi zviri kuitika panapa izvi. Bviseka imimi handiri pamba ndepenyu. That's a point. Handi munogara muchiti pamba pangu, chino. Apo kapamba penyu apo. Isusu hatise pano isi. Nonsense. Imi, bvisai zvinhu zvenyu izvi. Ndimi muri kuziva zviri kuitika panapa. Not me. Kana neniwo. Inditone munyama ini. Saka munoti zvibviswe nani? Zamai uroyi hwenyu hwese. Munoroveka pana pamba penyu. Kurovai mani, muchokurovai apa. Hamukuti muroi ndiani? Hamukuti muroi ndiani? Imi, rovaika. Mutoda. Chokunoziva chakugadzisai pano pamba penyu. Ndotonzwira vabereki venyu tsitsi. Mazipenzi evanhu. Take your bags and go. Watiziva takurovai futi pamba penyu pacho. Uroi cheo.
chibviseiwo ndechakwechi handikwanirei zvenyu zvekumasowezvo. aiwe ubona masowiswa chinhu chakadai ndechako chibvise mai ndaona chinobviswa nani. iwe ndanzwa kuti wanga uchinongedzana nevarora uko makuseni nambuya asaru ivo vachinoda muriwo. Aiwawo saka izvozvo zvega ndo zvaagona kutaura zveguhwa izvozvo kose mumwe wedu kawatinofambidzana naye adiko kuuya akapfuurawo akaona kuti zvi zviri kuitika. Usazvise pano unoziva kuti mumwe wedu ane godo potse ndiye anga chitoti tsvatiwaro. Aiwawo kose mumwe weduka handiti anozivawo kanyaya dziri kuitika pano angadai adarika kane pano ko zvino zvaapfuura achiona zviri kuitika kudai nanga ndapondwa nayewo mazimondaya anzwa kuti ndafa aizofara. Asi wakawaudza masituations ana Kennedy. Potse ndiye akaisa mushonga taking advantage kuti iwe unongedzerana nevaroora vako. Uri kuti kumai marufu iwe ndakanzwa kuti vakarombera musika saka iwe chinyatsondudza kuti chii chatora nzvimbo. Aiwawo hapana chamboitika apa ndiwo kamapengo iwaya kuda kundibatira mushonga ini kuti ndisavadzinge vasabve pano pamba kundirova inini manje this time vapresa wrong button. Hanzvadzi yangu ndaifonera vanotopaenda chete month end. Ava vasisiri vekugara nawa dzamuka makava chaiwo kugame reserve. Ataura zvako this time vanotopaenda chete month end. Aiwa gogoga I think zvataona mai marufu chinogona kunge chiri chokwadi. Amuzvona kuti kambuya saru vanorova wakangana paipai kuchikoro saru zvaakaita musikana uyo akamudza kuti uchazviona 1 week mwana waridzi achirwara. Saka ndokurowa hereko kukana akangopanishwa zvake naMwari nemutauro wakaita wangu wagaro wako unotongodhifenda usaru wako nokuti unomukrashira. Manje mbuya saru wakazviziva baba amunoita 2 weeks muchirware. Ayo uonewo nasaru ndoukama kwapoma manje kaikai geto ndorwadziwa naAisha. Gogo mukumunzwa muzukuru wenyu saizi yako yeuta zvemabhebhe gogo mukuramba muchichema ngondati zvapera wani. Alright, sorry on their behalf. Mukaramba muchichema ini ndinochemawo. Vazukuru vangu ndiri kutoudza imimi zvandaitwa nana mai venyu handifunge kuti ndokwanisa kuvaregerera chero vakanzi vabva panapa. Maswera sei mama? Kwamai muri kuchemei panasha asi mareceiver koyerufu pana rufu apa gogo akatsamwa panasha ina munodedza pamunina wako namaini nawo. Sorry gogo. Sorry auntie. Kuna mai chii chiri kunetsa panapa? Paoneka paine mishonga panapa pakuda kubvunzana vakadzi venyavo vabvaita kundizunza kuita kundigamidzana panapa. Muri kuchikwa imi? Saka iwo Sylvia apa patapinda paona umhoresa mama uda kuvhara upenzi hwako hwaita panapa. Vakadzi venyavo vabvunzei handisimbovanyeperai. Manje uri kuonditi benzi. Itai kuti ziye apa. Uda kuedza kutsanangura chii papa? Saka imi amai guru ndo zvamakabvira kumusha izvozvizvi kuda kuuya kuzorova mai vangu vakandibereka panapa. Makarayirwa nani koimimi? Ipapo mama atadza ukaipapo kana unza hasha dzacho masvika pakusimudze pakumidzana naamai apa. Kumidzana namama kukuita sei kumukoma vanhu varova mama? Bamunini makutaura kunge mamuripo seiwo
iwo wakuenderera manje. First wakatuka mama avati kanyarara panapa. Apa makuwana simba magatsi ekusunza ruoko kurowa mama panapa. Muri mazipenzi evakadzi zveshuwa. Manje ndataura napanashena godini kuti zvaitwa nanamai venyu izvi handisi kuzovaregerera. Ende zvavaita izvi zvichanetsa imi varume vacho imi motonamata nditange kufa inini. Muri kuona manje makukureta grudge ranga risipo. In fact iwewe Sylvia ndiri kuendesa kumusha kusvikira waita order nemi maiguru imimi kuti ndimi makambondiunza pano. Chamu ini mukadzi wangu ndichimuda padhuze kani nochimuda padhuze pekuti asi achikupondera mai vako izvozvo mama vachatida panapa. Can you blame her? Understand two sides of the story. Manje nini hapana kwandiri kuenda, especially when I'm carrying mwana wapanapa. Tichienda kupima inini hapana kwekuenda. Mama sorry. Ina mtikotora zvinhu isi. Mama sorry. Just like that. But mama kamurwa maita sezvinonzi mama munombotitadzirawo ipapapo. Maini. Sapa muiri penyu ndo pabva pakuvengana namai kudai. Kupiko. Benzi chete. Manje mira imo zvamaita izvozvo. Hanzvadzi yangu iri kuuya panapa. Ibva matogozoti panapa hapasina kana chenyu. Ngokujozi kufuti usvika pakurama. Manje muprofita wacho anokubatsira siva. Kana ndiye akudza kuti wamwe. Ndambozvitaura kuti mishonga yameguru yavanenge vaisaipa papa yapiwa kumaposta. Iwe Sylvia akakwana. Silence! You people are impossible. Naiwe Kennedy. Mukati dzakanyasokwana here dzenyu idzi. Dziri kudonza musha here panapa. Anzi chii chamuri kuita varume vakuru muchitadza amai kusununguka pamba pavo panapa nevakadzi venyu. Kuda kuuraya amai neBP. Sister, mama matarata ngetirana adiki so. Have all respect. Respect. Mukutoda respect so. Varume vanotadza kukontrola vakadzi vavo. Saka pa vanga vakurvirei. Sister, hambozvinzwisise zvoitika kunoku. Ima mugare kunoku imimi. Aka ndosaka ndafona kuti iwo wacho muri kunyatsokunzwisisa ndiudzei chii chiri kutora nzvimbo. Imba ino munomboziva kuti haisi yenyu. Ino imba yaamai ende varipo ava vachiri vapenyu. Imba yababa vedu, point of correction. Saka baba wacho uri kuvaona vachifamba here imba muno. Saka pamusi kutiona amai semuridzi wemba pano handisi. Aiwa tinamboti havasi varidziso. Asi tutati tisana baba vachasara. Vachasara zvaita sei? Ho, apa makutoona amai vafa manje vari vapenyu kuti mugare nhaka. Unapenga here iwe Kennedy? Hatisi kumbofarira amai kuti vafe isu. Mandikotaura mafacts yaucho. Mafacts? Oh, manje mafacts andakakudzai pano ndeyekuti mese muchabva pano nevakadzi venyu vava. Munotsvaga kwekuroja kusvoda kushungurudza amai pano pamba pavo. Ende ivo vakadzi venyu havana kana hunhu masasika mevanhu. Ende ndikadzoka muchiri pano ndokudedzerai mapurisa chaivo. This time ndinotaurira anything. Aiwa siyana neniwe. Oh, maripota kumurungu wenyu kaisusu kuti dzingwe panapa. Abo. Siyai amai munyaya iyi. Mwanzwa? Ndati pack and go. Muudze vakadzi twenyu izvozvo. Mukatoita zvemafanizi ndinouya nema-CID chaiwo. Aiwa usatityisidzire shamwari. Iwo zvakagara zvakanaka ikoko mayadhi ikoko nemurume wako munocheukani mimi. Eno murume wako ane maconnections akawanda iwo. Akambotsvagirani basi. Uda kutanga uda kuzotitonga kuno. Atitonge nemasaladi. Okay. Kukangana chazuro nehope uko. Kennedy. Zvandakakuendesa kubasa wakanodii ikoko. You know what? I don't want to waste my time. Zvandataura wazvinzwa. Mese muri kuenda. Mai mukuona ka? Kuona chi? Iri bo. Kuona chi? Iri bo. Ibvai. Masizi. Watsikira hanzvadzi yangu. Don't worry. Ndauya kuzosvipedza. Kwakanonokerei kutaura? Sekuru. Indaiti zvinhu zvichachinja kaini. Pakauya Jema achiuya kuzozvigadzirisa. Asi hapana kana chachinja sekuru. Nezuro vakandiitei. Ivo variora kadzi venyavo. Kuita kundigambidzana. Sure. Vachairipa ana chamungozi. Vanomboiziva here kuti ngozi yana masiziva kuti yakaita sei. Hatiitirwa zvezveubenzi wavari kuita izvo. Vacharipa vana. Iyo vari kupi? Mudzimba dzavo kaimomo. Ko vanombomuka.
Oh. Hey. Right. Eyo. Right. Get it? Get it? Sekuru wazouya manje. Iwe nevivha yavo ka. Vivha imona asina kana zvisvino zvari kuita. Iwe usatombotaura uchidaro. Sekuru anorova manje. Anotorova. Usatomborasa kumuromo. Ande. Jamu! Hey, budai, tora nekulo. Makadiko sai. Iwe. Takataka mirewo. Urikuzvinzwa? Vazukuru. Nyaya iri panapa. Ndofunga munhu wese ari kuiziva. There is no need yekuti ndidzokorore naika. Tozongoonana tichishanyirana kwa munenge maakugara ikoko. Sekuru. Tatakanzi month end kana asi ndi 18. Kana usina pekugara kufamu kune Zimbabwe. Transport ndaya nayo nevakomana vanokubatsirai kuburitsa kurongedza muchiburitsa vari pano. Mbati sekuru. Hapana pati man. Uzwa? Siya hanzvadzi yangu igare pano. Neuroyi wake wamuri kutaura. Wamusiya ari ega. Sekuru. Ingani tatagadzirisana wani. Hapana kugadzirisana. Nditaurire. Hapana kugadzirisana. Izvozvi mishonga iyi. Mauda kutomurayira imba yake iyoyi. Anika? Munhu wese get busy. Nyarara, sorry isi Spanish. Nyarara. Ndidotara na gogo. Nene osekuru, tsarosaro na gogo pano. Anzvadza. Vazukuru vangu ava vavaraidzi vangu. Handina kana problem navo. Vanogona kusara vari pamba pasekuru vavo. Handina mwana anosara pano. Vana vangu vanoenda kwandendiri nenhamo yandechioneyo vanoionawo. Apa munogoti vazukuru kuita sei muchidzinga vana vepamba panapa pacho? Usara semuromo iyewe. Uri kuzvinzwa? Godina panashi. Munoenda nevabereki venyu. Handina kuzvinzwa? Sekuru, vazukuru venyu vanogona kugara havo nagogo wavo panapa. Ndowakati wakura vachivatarisa. Handisi kuona hangu pane chakaipa kuti vasara nagogo wavo. Bagodi. Iwe. Uda kuti inorodya wani mune vanoisa. Une mari yekubhadhira full house. Right. Iwe bagodi. Kana usina mari yekunorodya nevana vako. Handitika? Vana vako vachasara pano. Asi muchavasapota vari pano. Maita basa ini sekuru tazvinzwa. Maita basa sekuru. Vamwe vacharumuka vazukuru venyu. Chokwadi. Ngavarumuke vari kwavari ikoko. Aiwa, ndazvibva ini. Ngatite munopeka. Right, everybody let's go packing. Yeah. Ande. Get busy. Rory iripo panze. Get busy. Chop chop.